Boss Veko vatsamwa zvikuru mushure mekunge paita false information iri kuspreadwa kuti ndivo vakarega vana vachizvibhadharira hotera vapedza vouya voclaima kuti vakavatoresa mapassport kubaba Rokadhiya vanzi vasiyane necontent yavana yavari kuramba vachingoposta as if ndivo vane yese Royal Mint wanetsana navo asi vamubvunza kuti iwewe zveRoyal rega kunetsana neni handitambe nengocha neini. Zvinhu zvacho zvakaoma guys. Roma Streets, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Veko Lupazho wanyora iye pa Facebook pake akati, by the way, I don't usually speak out, but I need to emphasize this. I helped this family from the bottom of my heart. I personally went to their home Mpumalanga and promised to assist them with getting their passports. I also covered all the bus fares to Zimbabwe, accommodation cost, daily transport, food and everything else they needed. I even paid the emergency fees for 2 passports. Despite all this, I still hear some people spreading false information, claiming that I charged this couple, which is completely untrue. Why do some people become jealous when others do good things? Ndakatravela kuenda kuZimbabwe with this couple and they also helped me pakupromota business rangu. Our journey was successful and I even introduced them to many celebrities in Zimbabwe. If helping them was so easy, why imimi musina kuvabatsira yourself? Why didn't you assist them in getting my passport? Some people don't think wisely. They only focus on criticism, trying to create conflict between me and this couple. Nyati did a live video on Facebook the other day and he was addressing certain people who want to use them for free advertising, not me. As for me, if I ever need this family to promote my business, I always make it clear that I'm willing to pay. I don't take advantage of them, nor have I ever asked them for free promotion. So if you heard them talking about someone wanting to use them for exposure, and this is really the way, I want to set the record straight so that people stop spreading false information. This couple and I are on good terms. If you are trying to create more problems between us, you must be mad. You don't think wisely and you need to go back to grade 7 or to go for mental health so that they will help you, not that you are always there for criticism. Vafana vangu ndo vatenda nekusimudzira business rangu ndo zviri kundirwadza uye zvinenge zviri kutorwadza vakawanda kuti vanhu vakuda kuzosvika pakuti kutivenganisa. Veko wanyora zvakare akawedzera akati, maisiya vana vasina madocuments ekufambisa muchivashandisa ndikavaitira from the bottom of my heart. Nhasi mongomuka muchimwimwizika varoika. Manje zvamuri kuronga we are ahead of you. This time hakuna zviya zviya. Nyaya yenyu haina value. Pane zvandiri kutaura izvi, asi pane pandakatadza here kuvatenda guys, munditsiure ndigadzirise nyaya yangu. I was explaining nenyaya yekuti vanhu vanoti handina kubhadhara. Imi guys matove nenyaya yenyu saka muchifambisa zvisiri izvo. Ndazviramba inini guys kuti ndakavashandisa mahara. So ndo mashoko abva kuna Veko aya mushure mekunge patanga kusekuleta news dzakasiyana siyana ukanzi Veko pakataurwa navanyati paya kuti pane vanhu vari kuda kuti force kuti tivashandire mahara. Zvakabva zvangoita senge ndi boss Veko vari kuzviita asi aiwa havasiriwo. Manetizens ati ichokwadi boss. I was watching the whole journey when you helped them. To be honest, I was touched and inspired. You did an awesome job and may God continue to bless you abundantly. Nyaya yenyu haina value tazvinzwa yedu asika iwe sha usarambe uchiti wakavabatsira ipapo ndopataramba because wakanga watoonawo kuti vana ava vari kurira muma streets ukatoonawo ukatorana namabridge mukaenda kwavanogara because waitodawo mbiri nekurira. Dai pasina nanyati waizika mwana naiwe Veko, chega chawakazozikamwa nacho ndechekuti wakatozombobira kavanhu mari dzavo uchiti uri kuvaendesa kumiri iwe usina. Pane vataurawo babe vasikana vakati don't say people spread lies. Manyati nanyati vacho vakazvitaurira vega nemiromo yavo kuti zvese ndivo vaibhadhara, imi maizomirizika kuita senge ndimi maita zvakudaro. Hatisirisu takadaro edwe, vakazvitaurira vega.
Paitawo hondo pakati paRoyal Mint naBaba Rokadhia nekuti Baba Rokadhia varamba vongoposta mavideos ekunyati family. Royal Mint ndokuti nai Baba Rokadhia makuti takarasima kuposta content yevana ko zvaita sei kovedwe siyanai nazvo. Ivo Baba Rokadhia ndokubva vapindura Royal vakati ini zvekutaura nemunhu asingazive gender yake ndombozvida here inini handisi ngito ini. Ndobva vamubvunza vakati are you male or female. Iye Royal Mint ndokuti vedwe guys ka zvegender izvi taneta nazvo tipewo zvimwe zvituko izvo hazvichati vhundutsi. So vanhu vakawanda vangu vashaya kuti kwari wrong pakati pa Baba Rokadhia naRoyal Mint ndiani. Ndokuzoona kuti aiwa maybe pangoitika misunderstanding nekuti Royal wanga achingobvunza kuti dee marega kuramba mongoposta video renyati family nekuti vatora video vana vachiri kumukuku ndokubva vari posta papage pavo. Zvinozikamwa nama content creator ese kuti by posting video reumwe munhu unotobva waita mari. Royal azokumbira ruregerero akati wedwe ndina hangu ndiri wrong asi ndokuvimbisai kuti wrong yacho haisi kupera zvekumhanya. Ndichazama nepese pandinogona kugara ndiri wrong. Baba Rokadhia ngava misidzane nevane maturuzi seavo. Baba Rokadhia vazoona kuti Royal haana chakakanganisa chaakaita nekuti Royal wacho vazokumbira ruregerero. Baba Rokadhia ndokubva vati please find it in your heart to also forgive me nekuti ndakangoonawo wanyora zvinhu zvekutaura zvenyati family. I just became emotional ndichibva ndangokuataka. Sorry zvako. So guys ka unotoshaya kutoti mhosva yaRoyal Mint ndeyekuti chii. Tine kamwe kakusanzwisisa kuti zvimwe zvinhu vanhu vanenge vatori mucharacter yavari. Tina Royal anenge achiitawo zvaanenge achiita whether ingito or not isusu haisi position yedu. Nezuro adhimai chaakangoposta akachena hembe yake birthday ine makauri shells nezvimwe zvakadaro kwakabva kwangotanga noise. Mukomana ingochani chino guys kukana ari ngochani ndezvake kaikoko isusu topinda papi senyika. Changofadza manetizens ndechekuti at least Royal Mint naBaba Rokadhia vadzokerana nemufaro nekuti Royal Mint haasi munhu anorwa nevanhu pasocial media, munhu anongozvifarirawo zvake. So guys nyaya ndidzodzidzi vheko anofarirawo cloud isina kana basa rese. Pane paakatombotsiura nyati through Facebook asi ane personal number achiti kwaizoni he is my brother and all that. Anoclaima kuti anotomuda zvekudaro but anotofarira kumutsiurira papublic. Guys zvimwe zvacho zvinoda kuti kana vanhu vachiti we have these relationships that we have chingoendai kainbox kwacho kana nyati akazouya kutaura kuti pane vanhu vari kuti chino mozobatikana kuti nyati watinanga kana kuti momirana nyati motuka manetizens ese which is not necessary at all. Yaika pakaoma kuna Shelton trending woko ari kurwirawo vana nyati ko Baba Roka vari kurwirawo munhu wese dei agona kungoti arwe achiita kuti page rake risimuke zvaitova nani pane kuti nyati family yotova iwe yakutoraramisa dzimba dzevamwe. Takatozvona guys ka game keUparasite aka vana Tom Jones vakatosumuka nekungoyamwa ropa rana maititi vakangoposta chino Tom Jones ochitora ochisunda zvobva zvaita kunge advocate angu zvekutodaro but uchitongoona kuti aiwa unenge wangodecide kuti rega ndingoita kaParasite ndongobatirira ndakarumira pakona iyi zvinhu zvangu zvinobva zvatongosumukawo. Chokwadi munhu anobva angosimuka in no time. So ndo zviri kuda kuitika apa. Munhu wega rungoziva kuti akataura kuti nyati papeji rake zvese zvinobva zvangofamba zvakanaka. Do leave your comments on what you think panyaya dzedu dzanhasi.